zvaita because chinounganidza vanhu chikonzero chaita kuti muite workshop chii nobva vati tiri kuda kuti tipiwe mweya wekuva creative. Saka tinova creative tichitora papi ndio pari kunzi kusikwa kwezvinhu zvese. Moverenga 1 pavhesi ya 1 pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Ipapo apedza zvese ndio paanozoti ngatisikei munhu akaita sani sesu. Kuroti isusu kana Mwari atisika takaita saye, iye akasika akaita kuti changa chisipo chivepo nesu nekuti tasikwa nemufananidzo wake tinofanira kuti zvimwe zvisipo muzvapupu zvivepo. Tine simba iri, this authority iyi yekuti zvisipo